kuperekedzayo simuka chama simudza ruoko rwerudyi mudare rino ramambo madziva ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo mwari ngavandikomborera gara pasiwomberi amai ipai dare zvizere nyaya yemurume uyu 2016 ndaiuda gurusari vanhu vekwamhanga ndokanyambaradza kusivaitwa gurusari murume uyo akatora gurusari ndobva wambobhadhara vakandoti vaiti ndinobhadhara tikachengetanisa fodya dzedu ini ndaitora fodya sati yakutorwa vachitanga kurima zvezvi ndovakweretesa vachikanda tazoenda kufodya tinokumvira mari yenyu saka vakati kwekutanga vakaunza vakabhadhara zvakanakanaka obva kwasa $12 pa$12 ndofana ndakazonyora pepa ndikaisa kumasabhuku maka vakati izvo sabhuku vakandipindura vachiti izvo vanhu vaindavaudza asi hapana vati izvo tikuta sei tikutsvaga vandamboverengera tichitwa kutsvaga vanhu kusvika panhasi vachitokutsvaga saka ndikazodzokera futi kwasabhuku yemhaka akanditi aiwa mai titsvagai zvimwe zvamungagona kuita sei zvamungagona kuti tivaramba kubhadhara mari azvisinei neni makandiudza kakawanda ndokuenda kudzimba dzokao kakawanda saka ndomaitira zvakaita angani chikwete chemari chikwete chachasara chese pamutesi because ndo panozobva samu makambobhadhara sei kuti tizosvika pa12 ndingati pamari yese ndingatinerisokuziva kuti yanga iri mari asi kubvisa kwake kwakasara $12 ndikatongorayira vadzimai vake vakanditi ndichirege kubvunza kuna baba vakadya mari vakaenda kudya kumudhuri kuna mupfure vaita vaituga vakomana zvikanzi ndichirege kubvunza munobvunza ini neamai tikati zvakanaka muna novemba ndobva ndabvunza amai vemasowe ndopavakandipindura fuyo kuti izvo ini makambona gumbo rangu richitsika mapenyere ndichikuna chikwereti pamari yangu ndibvunza iche munobvunzana nega saka pandikazi ndichibvunza osabu ndichibvunza kuti vanhu vezvi vakutiita zvikanzi itai zvokuonera kuti makwanisa kugona kuita ita zvamurikwanisa kuita sei kuita ndibva ndaita zvandakwanisa kuita kuti ndisvike pari nhasi saka yake chayanga yasara $12 pakuzoti ndaisara 20 pamusoro zvaita $32 20 ndakaitira interest yokuti dai bhizinesi ndichitengesa ndichiraunda from 2016 kusvika gore rino 2022 ndingaida ndoita zvimwe zvine bhizinesi rangu saka ndimaisira ndakaita kuti ndiite interest yangu kuti pa20 asi tiri ndakangota kuti sevanhu vokuziva ndaivanzura tsitsi vanhu vachaita kuti wazinza chamwana uri kuti kudii amai ava ndakatora $30 angai foita dzemafuta nefoke dzeshuga nefoke dzefuramu ndichitorera kuti vanhu vakaita foita mubongo vaona chikafu chikuita sei chekuti amai ava tatengesa foita iyi pa$30 yavo ndakaisa foita yangu zveshuwa ndakaisa foita yangu gore iro ndoparikaita gavhmendi hakuna munhu akubata mabhizi kana muchikuyeuka hakuna munhu akubata mari kuenda maakaunti anditika shuwa gogoatakati gogo nyaya vanhu ndekuti foja ndatengesa asi majimakati isusu zvindaitorana chaji namashini maviri saka tokaita sei zvanazokuanoinikuda chi mari yangu anditika ii ndakabuda basi ndakabva kumba ndakaenda kuterweni ndakasvika ndakaita mari yekutenga tizitozisika zviri zvekuswera pakandi kuchipiwa keshi nditika ndadzoka inini gogo ava ndati gogo ndauya ndine maRTGs ndobva gogo vatiti vari maRTGs ndivanati zvakanzi reti yacho ndakuza reti gogo vakati mberifonde mwana wangu ari kupi ari kuharare gogo ndobva wafunda mwana ari kuharare gogo reti yavandoa reti 400 inini kufoja takatatitariwa ni $75 padhora rimwe chete pakutenga vakaita foja aitika gogo vandirowa ni 400 panini padhora rimwe chete haina kupikisa nemabhondi yangu akanaye gogo ndakavapa mari yavo ndakati ndindakatora chi zvinhu zvavaisipoa tuka jeshuga yangu yaita $4 tuita zvemafuta yaita $6 ndakati no ndakatora chichi zvinhu zvavo handisi kuvapikisa mari yangu ini yakasiyana nagogo yanga 60 bond 60 RTGs bond iyi handitika yaramba kutokwana chikodzo chekuti ava veshe vakazoshandisa kumba kwavo ndabvona mari kumba kwavo azinoita sei azinokuenderana pane kwataura kufambira machete wachiwo vanotsvaga mari kudaro maRTGs ukauya nayo yangabviri mari ini kusika mutema wauya nayo chibva naye kubva kwavo zvokusika mutema tako pamari yavagoga imi gogo anomira pasi iwo uzi
Ayo, ndokanga mwina ndotipakorera sei atiwandii. Ndauya nemari yegogo pa$35 yavo yakaenda yeBSD. Gogo vakandiletera pa$35 ndovandiletera ne$400. Bafuna mwana ari kuHarare handingatipindira navo. Zvozvo ine hamba ndindaramba ndakaziva chino chedu kuti chi ndakanyatso zvani kagogo. Right. Tabva ipapo 60 rati JSA ndo yanga yasara 2016 nani kuna gogo chikwedi chambiri. Ndopati kukubvunza kuti iwe mari TJSA wakambobhadhara akawanda sei? Singakoshiwa. Ndapita iwo vakaroti ndapinda koshi kuti achwana. Right. Zvadaro gogo amaziva papamuno zvakanzi kuno chikwedi changu nokuzanzi chemari zvakanzi chi 60 bond. Ndopakazanzi imi 60 bond mimi yamari yezvinozvo. Zvadanga gogo ya ndipewo $10 yese $10 US. Ndipo kana kufunga kuti asaka 60 bond yakuda kuenda mberi $10. Handika gogo vanhu vari kazuza masumo nawe matipasumo ndikuda kwa mama. Handika saka ini ndikuda kukumbira kuti batsiro panyai mari yako gwinazo tinani andina kuiwana goronda katokuwa ndakatenga kuda bhikifanza hapo 1.5 taza kubata $10 yako kubati maitira chamba kuti haasiriyo saka teza isetinoti zvakamira sei ndoreti yavandirowa nayo but reti yacho shuwa ndiyo yaona kurowa nayo wositandire kumbatso ndezvinizvo yayo zvichipaizvomumukoto iwe wakazvitenda wakazvitenda but nhasi mambo manje chavakamira kuti iweno ndakavapa mabhondi angari 280 tikazoreterana tikadai tikazosara mabhondi $35 visi handiti izvo zvindakada kuyatsika. Alright, Samuel, let's cut the long story short. Zvokutaura gogo ndezvekuti 60 yauri kuti 60 yacho yawangu wasara nayo it's equivalent to 12 years. Wazozvatiri kutaura ndozvokutaura gogo nokuti ndo matauriro avaita panapa kuti chikwereti chake munhu ni 12 chi. Saka mari yauri kuti yakasara ndiyo yavari kuti it's equivalent to 12 years. Ndo chikwereti chavanyoresa panapa. Uye ane chikwereti changu chechi $12. Asi basing on the fact yekuti chikwereti chichazoita nguva kudzokera ku2016 ndakazoisa $20 kuti $32. Saka isusu zvedu hatisati tamhanya pane mari yavaisa interest tichiri paprincipal handindizvo tiri kuti mabhondi yacho mari yacho yaukutaura yauri kuti 60 iyoyo hameno kuti yange iri chi hapana chagona kuzvimemoraiza kana kuti kudii vari kuti it's equivalent to 12 US uri kuti kudii. Ya, gogo avada yangu achiti mari yavo yagara yava $12 zvese kubva 60 bond handiti aiwa that's fine indani zvitamiri aiyo havasi kuti mari yavo yagara teeresa zvandokutaura havasi kuti mari yavo yagara yapa 12 ndiri kuti vari kuti zvauri kutaura iwewo wakabata rate handitika reRTGS kana kuti hameno whatever ava vakabata reUS wona zvasaita asi chamuri kutaura chinhu chekuti mungava wasara balance iwo balance yako yakasarira kuchi ava yavo yakasarira kuchi. Saka balance yakasara yako ndo iri equivalent to balance yagogo ndiyavari kuti 60 yacho yauri kutaura i12 US. Kugarisa kwayaita ya32 asi isu turi kutangira paprincipal wapanzwisisa chikongo kutangira paprincipal 60 yauri kutaura ndiyavari kuti 12 US ndo chikwereti chako chakuinga chena saka uri kuti kudii ini $12 US yagogo indinovapa unovapa saka iwo vari kuzoti 12 year wakasara nayo manje wakaita 6 years nayo apo ndairamba ndichifamba ndichiuya kumba kwenyu ndakakuti aiwa achindipa iri 32 izvo zvinasuno ndapinda kudare last week vaicomplaina ndiri kuita ma-up and downs going to Mpure coming back pamwe pacho vari kuuya imi hamusi kuuya saka zvese izvozvo ndaisa $20 pamusoro yaita 32 6 years aiwa tateerera tanga tatofamba takumuzarira tati balance yakasara i$12 iwo uri kuti ndakasara ne60 avo vari kuti aiwa i12 saka tataiwa zvimwe chete makabata balance yeUS ava vakabata balance rezvavakabata handindizvo saka chikwereti chako chakasara iwo wati handisi kupokana i12 handindizvo
$12 yakasaiwa chinoita neritiawo $12 handindizo tapedza saka vavazoti inini ndazesa mari nekuti pane 6 years ndichifambira mari yangu uruti kudii nevakahonda dzingadai yakadininokuranazvo nekuti takaisa kutasa $12 zviisa pa6 the bond uite yapinda $12 wese apo terera kuti baba vaisalo vamarikoma yanga yasara vakarana losi apa saka losi iyoyo kuti haisina basa aiwa ini hana kaisina basa ini ndanga ndabvunza kuti 60 bond yazvaa $12 kana nhasi mimi makagara apa heti yacho kuda kuifamba naizvozvo ndio mafambiro ainoite haina kuzvara tiri kuti 60 iyi iri kwauru ndiyo 12 iri kwauru nekuti ava vakabata vhalure US iwo wakabata vhalure RTGS handindizvo kuti tichigona kuita comprehend kuti no panguva iyo zvazvakamira sei iwo hauchaziziva nekuti tatokubvunza panapa kuti imari chaiyo yaukabva nayo uchipa amai avo wachandichaziziva handiti wazvoona saka tati no 60 iyo iye ndiyo 12 years tikawirirana handiti ndizvo saka totaura kuti chikwereti chako chakasara kuna amai ave 12 years handiti ndizvo tiri kunzwananera saka amai ava vakuzotsaurawo kuti ano mari yangu yaita nguva isati yabhadharwa $12 iye yaita chi yaita nguva iwo ukusununguka kwava mari ivo vanga vati 20 pamusoro iwo chitudzwa kuti uri kusununguka kwava mari iyo mari yavo yakutaura kuva vakutaura kuti mari yangu yaita 6 years ko havasi kutaisa zvimakwedzi zvaune chimbazi zvakatiite makati amukutonga gavataisa kuti aifanira kutarisa ndiwe nokuti iwe ndowakaenda kumakwamai ukatora zvinokuyira saka nhasi uda kuti mambo varivhese aya mambo afana kuivhesa tineti rega ndikubatsire inini amitobva kufamba handi ndizvo zvamuri kutaura zviriko kwatiro handiti ndizvo ukaenda kunoti ndoda chikwereti $100 izvozvi vanokuti unobhadhara wakohwa mafirst floors but unobhadhara iri times 2 handinozvinzwisisa ukatora $100 unodzosera iri chi 200 handinozvinzwisisa saka nhasi uno iwewe ndiwe wega unotobvumirana nezvinhu izvozvo kana iwewo futi ndiwe wakabvumirana nezvinhu izvozvo ukatosvika vachitokupa maprizes iwaya uchitora shuga uchitora flour uchitora cooking oil handiti ndizvo kutaura kuti apo it was agreed makawirirana handiti ndizvo chinzwa mawirirana mapedza zvese nhasi unopa wabhadhara ndobva kwasara $12 iwo 60 bond ndiyo $12 nekuti avakabata US value iwo wakabata chi value yenyika handiti ndizvo saka toti ava kwakasara chikwereti che$12 ndicho chavari kuti ininiwo chikwereti ichi chakaita 6 years as from 2016 nhasi 2022 tiri kupinda mu2023 uri kuona pane nyaya ava ndobva vati tiri kuwedzera $20 iwo kana unokupoka natakakupoka neipapo kawaida kuti wawedzere mari iwe waitongozvishambira mate woisa chichemo kune vanhu mawedzere yakaita gogwaya vakanyanya saka waida kuti wawedzere mari ipapa yandikurirawo daivanditi waida kuti wawedzere mari nekuti chikwereti che12 chiripo takatasa mari yatiyatimabiri yakaita atite izvo zvavangambodita kusvika kumari yakafanira saka waida kuti wawedzere mari saka pa 6 years 12 year yabereka $30 aiwa zvirikubvunza tichiri kutaura usarasike usadzoke kumashure tati pa $12 iye yakasara 2016 urikuti from 2016 kusvika nhasi yawedzera $3 iri nokuti wati ndikuvapa 15 gogo wadaisa kusvika kumakwazvibhadhirao ndiri munhu ndakatorwa pamari yako saka vakada kuti daro tongesatobhadhara kusvika kumakwazvibhadhara mira terera pane vanhu pauri kurasika vari kuti kolosi yavakaita yese iri kuenzana ne$3 zvezvawasaisa pamusoro plus iwo usaiti uchidzoka kumashure nekuti ini mutsangamiri ndakada
daira zvinhu zvasikazogona ndoramba ndinoitsanani izvo zvine mari apanapaniwana ndikuita zvikutori izvozvo saka ndakadara zvinhu zvimwe zvondikurira mangu ake makubvudza kufana paipa musuwo wakati chii handizvo saka indoita zvinhu zvinokwanisa kuda panguva ino saka unokwanisa kuzowa pa $15 ndandikwanisa kuva panguva ino handima Ndona mamusota. isusu vakadzi tinoitandikana ndakasara nedhora pamwedzi wega wega dhora iroro ngechibereko saka pa i6 years uine mari $12 saka waita here $12 kuti uvhare upanguya mari yavo zvipere saka mari yavo iyoyo pa $12 yanga mwedzi wega wega iriita sei iri kubereka zvokuti izvozvi mungandomwa vakadzi vari kutozviramba nenyaya yekupa interest iyi interest yausina kubhadhara yawafanira kuve wakabhadhara iwe panguva iyoyo interest ndakabhadhara zvai andikabhadhara zvinhu ndakaitwa interest ndoti kana shuga ine kani bhadhara shuga $4 andabhadhara interest mari yawakasara nayo mari yawakasara nayo ndo iri kubereka tomunhu atonzwisisa umwana mudiki okuti unofanira kunatsodzwa nokuti muchiri kutonzwisisa zvekuchikoro abereki isusu tisingatotevesa musoro imi munofanira kuti muchiri kutonzwisisa mari yavo wakavapa asi yawakasara nayo ndo iri kubereka vakamboita kagara pasi vatati mari kubereka vakambonyola pepachine kuti mari yakati zvinoda kutenderana chichimbomira imboteererawo vanhu mubhizinesi unomaona bhizinesi nene makaenda makatora saka mari wakatongogara nayo ukamuramba wakagara nayo inenge ichitongobereka everyday inenge ichitongobereka kusvika mari yakatotaura 20 vatokudzikisirai yepanonga yakatodarika ipapo nokuti 6 years dzakawanda pakubereka kwomariyo wazvinzwa Alright, vakanaka. So, ndandikuteerera zvangu uchitaura tichifamba ndokasvika pautara takarima kwezvino ndatotenga mudhudhu 1500 handizvo and ndakatomboenda nemari kumunobhadhara ikatadza kuzokwana nekuda kwereti yandandapiwa asi wakangotobva kumbone intention yekuti unopedza chii chikwere izvozvo zvega zviri kuratidza kuti uri mwana kwayo mwana anokoshesa kuwadzana ukama pakati pechii pevanhu wambozvionawo izvozvo ndesaka ndakupora kuti ndinogona vapa 15 handizvozvo kura kuti uri kunyatsonzwisisa kuti no ini ndinofanira kuramba ndichiwadzana nako kwaa handiti pamuri kusiyana pamavalues but ndikazontaisa value yacho manje neukama iyo unoda kuti maintain ndiri kuona ukama hwakapfuma hwakakosha kudarika value ipi yema wandibata zvanditaura ukama hwenyu hwakakosha kudarika zvimwe zvese izvi yes shuga yaita $4 but iwe wakati no problem rega ndinobhadhara chete nokuti ndakadya zvinhu zvani kwapa urikutadza neiko kuzvizuzuma zvauri mwana kwaiwa chiwedzera isvike pa$20 yese aiwa ndazvinzwa zvawataura zvese ndanyatsobata chirega kubhadhara 35 chibhadhare pa20 kuitira kuti waomwe unyevenuke wako moyo unyevenuke and ndikupa 2 weeks dzekuenda utsvaga apo kana ukada kutsvaga $50 pazuva uri kunyatsoona pamwe unesa padikidiki to ende pasina kukosha zvemari $20 nemanje unenge waidya kumashops kweko haimboramba ndozviziva saka hapasi kuda ukukuti wemwoyo asi pauda kuti tikoshese ukama hwedu ugaro hwedu sevanhu wandinzwisisa iwowo tikaukoshesa tafamba izvi zvekuti zvakazodaiwo aiwa zvakatogenda nechikara asi tikoshese kugara mani kwedu wandinzwisisa unovapa ya $20 wazinzwa amai mwana ari kuteta mwana akwayo ndiye akatombosumuka wega kuuya kumba kwani kwenyu but pandaona chete muna ramangwana kama kuita zvinhu zvenyu zviwirira nei maredzi ayo handiti
chikwete chototaurwa ndichasarira pakati handiti endi muruega mese kuti aiprofiti ngani aifanira kunge yaitwa pa6 years ko pamwe raibhuroka bhizinesi racho handiti unogoti mabhurera mangana anda anichatengesa obva arohwa neNewcastle handizvozvo saka zvimwe zvatinotarisa ukanchidhila nevanhu ava handizvozvo chido chake the zeal rega ndomupedza chikweti chambuya icho chakakosha chaizvo and taise munhu pazvikanonosarira padikidiki asi kwakwabviwa ndokwakwete sei saka achakupai $20 maita basa